Tinokutokezai mabuja akanaka tauya nadzo nhau dzozuva rechipiri mwedzi uno wachiwabvu. Christopher Mutsvangwa Gubulika ari kupupa furo achireketa kuti kwai David Korutati ari kuita zvinhu zvokutengesa nokutoti ari kuda kuisa ndiye anogadza ana mambo munyika nokuda kwokumira kwache kwaakagweita achitoriwa mapikicha naiye Bulelani anonzi muzukuru waRobhengura. Wakomana auri kuita kusaya zororo. Unosaya kuti chii chanetsa ipapo kochinga mumamana mumu tese tinongodedzana kuti mambo unenge uri mambo chere. Aiwaba koyo mambo wacho ukadaidziwa zvaita sei wabva waita kuita kuti nyika yese iite kuvhiringika. Wandere wachiramba wachisimudza musoro kuti muri kuda kuti dzvinyirira iwo ZANU wachiitawo zvozvo zvibodzizvo. Wakomana idi dai vanhu vawa waitatu svinhu. Hurumende iri kuratidza pachena kuti aiwaba iribe kana pfungwa dzokuti vanhu vanofanira kuita vanhu vasvinu nokutoti ipapa iri kuramba indoreketa kuti kwai todawo kuvakirai dzimba dzakarepa imomo Mbare imomo zvawakagara vachinyepa kubvira gore riya pagoenda Chiwenga achireketa kuti kwaida kuisirai maswimming pool. Kwai ipapa wakutoti unoona vanhu vava vanoita muyembe kujairira kusvino. Rekai tione hedu kuti zvichaperera papi. Ukuwo kanzuro yeguta reHarare yakutsvaka kwakareruka kunenedzera kwai ipapa nokutoti vanhu vari kuMbare vari kuramba kwai vanhu vari kuMbare vari kuramba kuti vanhu vedu vapinde kofirita mudzimba dzavo. Saka tichapedzera taita kuvarambidza kuvadzinga mudzimba dzokanzuru dzavagere imomo kuitira kuti tikone kupedza dambudziko. Ndipo munoona kutoti idihwi kana kuti ufunge kutoti meya wakanzuru ndiye mafume. Panenge panonyaya apa. Rekai tione kuti vanozvipedza sei. Maamiriro utano munyika ari kuramba achinangidzira ipapa achinongedzera kutoti manduwe kwai inonzi kadzionere kushamba kwomubodzi hwendo huno inyahwa yakatoko kana ukahwara mhanduwe nokutoti ipapa apa gore rino paita kunyangariwa ukaona iwo ana Brigadier General Rungani mhanduwe wakaita kusaiwa michini yekuti wafeme nayo kuchipatara chohurumende obva waziva kutoti isusu ana Tombotiya aiwa kundogara wandoigara uziva kuti kana uri Tombotiya paribe kana chako unondopfa ipapa wanondokuringa wakakutsvetsa apo wondopfa wakadando. Idi zvinoita kuhwadza takutoita kuimba novanonhadzira midzi kuti wanoziva midzi yechivanhu iya totoenda kokwereta ikweyo kuti tikone kupona kana tahwara nokutoti izvi zvekuenda kuzvipatara wamwe muchapfiramo hedu. Idi rekai tirambe takazviringa nokutoti kana zvidari kuneyo wakuru wano mazita anozikana wanozikana newakuru wonyika ko isusu povho isu wokugotsi panenge paribe mhanduwe pakaita kunyangariwa. Uku munanzve mukuru weBesta Shamhu wokugoti mukabeikiri uya abenuka pokare atanda pokare kunanzva tsoka dzamunangarwa. Wakomana idihwi unangaita sekuru wakaita kudare wakomana wenta zvinoita kunyadzisa. Nzara yakaita kunyangariwa. Idi rekai tione kuti zvavari kuronga zva2030 wachazvipedza sei, wachazviisa papi. Wamunangarwa wanga wari kuika nyasi Winnie Mandeya iye akambenga ari mukuru kumauto muchadenga mumu. Rekai tigoona hedu kuti vanenge vachizvitekaidza sei zvinenge zvichienda papi kana pano zvimwe mhanduwe nokutoti wendo huno wamunangarwa chatandoringa kutoti waakuita zvese zvekuerenga papepa zvakanyoriwa waachiri kuita bazva wagoita zviya zvokuti vanomboisa mapepa pasaiti wotanda kureketa kubva musoro mavo ondoita kuvamugwira tsitsi asi ivo vari kuda pakuenda kotamba nevazukuru zvinohwadza. Hurumende yavo munangarwa iri kufunga kuti panopera makore ari kuteera yaya gore rino
kwairikuda kuti inge yapedza kuisa zvibhorani zvinopfuura zviuru 30. Wakomana wako idiwi kuti wafunge kuti wakaramba wachiisa zvibhorani izvozvo, ko mvura pasi painenge ichiita sei? Wari kuzvifunga palibe ari kumbofunga nozvazvo kuti pasi pese panokona kuzooma kuti pachidibe kana nomvura. Wese palibe ari kumbozvifunga pauri kuita zvese izvozvo. Usaya kuti vanhu ava dzinyatsorimo kana kuti zviri kutekaira sei. Apa masoja ndo atanda kupinziwa. Kuti waitire vanhu kuti vanhu vaboye mvura mumapombi, wari kuda zvibhorani kwaimoende kuchikwiga pachipande kuenda ipapo kochera mvura nokubenhuka. Wakomana idi Zimbabwe nhamo yacho yakaita kuti gara matunduru idi zvinorwadza. Hurumende yagoti iyo ichada vanhu kuti watenge dzimwe simbi kubva kunze kwenyika, wachitiwo kambani yoDinson Steel ndo yakufanira kuti ichipe vanhu simbi dzese munyika. Tikaitione kuti zvinosvika papi, asi kazhinji munondoziva kuti mitengo yacho inenge ichitorwadza. Mandiwe kuti ukada kutenga simbi dzako kuSouth Africa wodziunza kuZimbabwe nomutero yacho pokare zvinenge zvakatochipa kudarika kutengera kuZimbabwe uribe kuenda kumwe kunhu. Zvokwedu totenda dzamwa idi mandiwe. Rekai tione kuti zvinoperera papi ipapo. Mapurisa ari kuti vanhu vairi vagosunga nozuro wakauya nombanje yemakirogiramu 40 ndiTilhais Elisha ana makore 17 naTaylor Tamara Simone ana makore 20. Mandiwe, rekai tione kuti wapwerewa wachaperera papi chaiko. Ticharamba takalinga. Highlanders Hailanga Boso kureketa kuno yagoti iyo tabatana nobhangiro CBZ kuti kwai vanhu vari kuda makadhi okuti nhengo dzoHighlanders vanoenda kotenga makadhi acho kuCBZ obva watoita nobhengi ipapo pabodzipo nokadhi ribodzi iroro. Rekai tigoona kuti zvii zvimwe zvavanenge vachiita tinokunyepai kana pano zvimwe. Zuva ramangwana mutambo webhora Tero 1 inenge inobhikita wachiringana usu nousu. Yadha inenge ichihwapurira nabhora ano Highlanders Boso. FC Platinum Nongezi Platinum wanenge wari kuplatinama ipapo. Rekai tione kuti ZPC Kariba ichakona kugwina wakomana waFaraije ZANU-PF kepekepe chere kana kuti kwete. Uko Simba Bhora inenge irida kuradza masimba ako wakomana waMutonzi Mbewo Green Foil. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi. Kukiriketi Blessed Muzarabani ari kufadza mandiwe. Aitiwa ndiye munhu ari pa15 pasi rese mukutamba kuita useza hwekutamba mutambo wekiriketi kuti makorokoto zvisvini zvidai zvatoenderera mberi chaiko. Uko tiri kufara kuti kwai mubvana anonzi Anye Van As aita kuhina kubhakuja kurova mvura kunge komamita 200 tikati makorokoto kwai wari kuwaijipita uko ndiko wari kurovera mvura izvezvi tikuti makorokoto toringa dzirikitika ipo pasi rese. Kureketa kuno EFF wari kuramba wakasimudza musoro mandiwe kwaiti kuzvidaba zviri kuitika zvokuti kuitiwe nzvimbo inonzi inogara vachena basi yoCrane muSouth Africa kuPretoria. Tikaiti kuona kuti zvinosvika papi izvozvo. Uku Kelly Smith gonze aiwaba iwewe wakatengesa mwana iwewe tinyepe kuti mwana wako aripita akubata nomhosva yekuti wakatekaedza mwana zvisirizvo. Rekai tione kuti ichaperera kupi. KuNamibia Zimbabwe Anti-Corruption Commission yaikweyo yagototi tabata imwe mari, tabata imwe midziyo inosvika zviuru 100 zvomadhora okuAmerica zvoimwe kambani yakapuwa mabasa ekugadzira mugwagwa kuNamibia ikweyo. Tikuti makorokoto dai waramba wakatodando. KuTanzania wakomana kwai kuno mumwe mufundisi akakubiwa Charles Kitima wanenge waida kutomita kapfira mberi. Rekai tione kuti zvichasvika papi asi zvisvinuba Tanzania kune nyaya uko
ticharamba takazviringa hedu. Ghana ipapa iri kunzi yaramba kutengeserana nogoridhe kuAmerica. America yabva yatoti Ghana chiregai kuenda kwakushisa kuenda. Pachiribe chiri kushisa apa marambidziwa kutora goridhe mahara chere zvamaigara muchiita. Regai tigoona kuti zvinosvika kupi. Kuku Uganda ipapa ukaona mugwicho wemutungamiri wenyika achida kuda kudada mhandiwe nokuti kwai ari kuita kubata vanhu zvokumbunyikidza kuseri. Zvinorwadza izvi. Unosaya kuti mbana achanunura vanhu idi. Regai tione kuti zvinosvika papi ipapa. Ukuwo kambani ndiyo WhatsApp, Facebook, Instagram, Meta. Yanzi Nigeria kunomuda kuti jairira tokupai choupenzi 270 mamiliyoni $290 million pachirungu yochoupenzi. Kwai muri kuita kujairira mutemo yedu muno. Regai tione kuti wachazviita chere wakafitira kuenda kumatare kuti wareke kugobhadharisiwa yakadando. Asi regai tione kuti inosvika papi. Taipapo mabuja. Regai tigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhandiwe Onhawu.